Alright. Muri Zimbabwe. Nasi uri musi wa 31. Zvinhu chakachaya, things about to happen. So, muri Zimbabwe, ndine nyaya yapinda very fast early in the morning like this. So, first of all, takaona isusu General Walter Tapfumane vanova mukuru weZimbabwe National Army. Anditi, Zimbabwe National Army inova one remapoka maviri eZimbabwe Defense Forces yakabatana. So vaolta tapfumane vakabuda vachiti tiri kuda kuti mangwana kuve a good day, tiri kuda kuti zvizoita sei, vanhu vaende kubasa pasava nedisturbances, right? So muri Zimbabwe uyu mukuru weZimbabwe National Army Walter Tapfumanei akaiswa paukuru hweNational Army just last year, gore rapera, ende kwaanga achibva kwacho kuCIO. So munhu wokutoti in the military he is not respected, he holds no loyalty, he holds nothing. And as a matter of fact, akatomakwa neboys raitotarisira kuti chigaro ichocho ndorichachikwira rochigara, asi nekuda kwokuti Mnangagwa is all about loyalty, he is scared. As about my principles, you are working hard, same soldier, you deserve a promotion. No, he's just about kuti hauzonditengezeriwe, hauzode boss angaida kuti zvinhu zvisina basa rose, right? So ndo pakapinzwa Walter Tapfumanei anga sitori musoja. Infact waimbova musoja kudhara ndobva azobva kuchisoja akaenda kuCIO. Iko zvino izvi Mnangagwa after apanika ndokumuisa, right? So again muri Zimbabwe kubudikira kwaakaita achitaura, right? Apa ndoda kuti munzwisise nyaya yasvika panews desk. Kubudikira kwaakaita achitaura ndo exactly zvakaisigwa papapo naMnangagwa, kuitira kuti Mnangagwa apende picture, apende a narrative, anyepere maZimbabweans kuti he is in control yemamilitary. Like mamilitary yeZimbabwe haina maprinciples, haina maprotocols, inongotevera Mnangagwa blindly, right? That's what he's trying to show Zimbabweans. But unfortunately, General Matatu is not the same as Walter Tapfumanei. General Matatu is one of them guys who was there kana makatasa muna 2017 paipronouncwa zvekubviswa kwechi kwa Mugabe. He was there, he was part of that commanding, group, and Nana Valerio Sivanda. Now muri Zimbabwe, these guys vane zvavanga vakabvumirana, vane zvavanga vakataurana, and the military ine maprotocols. And so right now muri Zimbabwe tiri kunzwa kuti very fast vatapfumanei vashedzwa kumeeting navageneral Matatu, and this meeting, it's about why makapa a press statement pasina hapana kufollowa military protocol according to the alleged information iripo. Why? Because General Matatu anga asingazvizivi. As a matter of fact, military yanga isingatombozi kuzopindira ichitaura zvinhu zvakadaro, because just imagine what, like how many, kune maprovincial ministers akabudikira achitaura achiti kuna imwe nemwe province garai ikoko musabuda muswachi. Mnangagwa himself akabudikira achitaura musapinda mastates musa 31 netumwe tumaministers magovernment press statements zvikazodi. Now nepolice haina kuti musagara zvayo, but why send the military? Does that make sense to you, muri Zimbabwe? Why also send the military? Because Mnangagwa wants to lie to Zimbabweans. Ari kuda kunyepera vana veZimbabwe kuti military ndo yakuti musadai sezvo haina kumbogara yadaro. Mufesu unonzi ndimafikizolo, musvikazuro military hazi kana general. Unoita top military general say iwe wanga usiri military. So and that fact muri Zimbabwe ndo inofanira kutaridzai kuti Mnangagwa haana loyalty military to what extent, zvekuti wakashayiwa amongst masoja waangaita military general agomutrust, because masoja anenge achiziva maprotocols nemaprinciples. They are there to protect the country, to protect the constitution. They are not about Mnangagwa, they are not about his family. Muri kubabata muri Zimbabwe. So right now muri Zimbabwe we are still tracking this developing story. Tichatera tonzvisa kuti so what is going to happen. General Matatu since vachitadza kuti vaipindira right now, and muri Zimbabwe a lot of things are happening. Today is state one chakachaya. Just make sure kuti you are here pamuzinda wevanhu paTheMutapa Times, wakamirira pano paYouTube, anditi vari kuFacebook, go kuYouTube paTheMutapa Times, because every update
yezuva rakati asiriri munenge muchiwana panapa. So this was a quick one, a short one, peace.